Umononga utoro mtupo ili kusangana panapa ili kutakola. Samanga. Hapo ukaita serious ndipo ninokulekelera hili. Ukati kusoma nufana tubvakutuda manje kufuma. Tutaona na pona. Coba ya Pak. Muli machembere, muli asafia. Madzinza mairi aya ari kunetsana. Asi muri kukupirana nyoka mhenyu. Masheni. Muri kutadza ere kugara pasi mutitaurirana zvakanaka pachiwanhu chedu. Mimi ni apa. Ha? Aiwa kana iwe mudara. Ukati tautozwana mucheni. Hausi kupindura short. Imimi muri munhu. Uyu munhu. Muri kutadza ere kugara pasi mutitaurirana nhau yenyu yamuri kukupirana muchinongedzana. Asi mashini mosha inopera nekuita sei? Naiwe mwanasikana, mosha inopera nekuita sei? Saka wakasataurirana baunopedza sei pakawa nehombe yako? Kana dai waurayirana munhu tai ubra tuku bam torongwi ndamba bora uya nyaya inopera nekuita sei? Zvino mukati uya anoda handibviri moti handibviri muda kupedzesa misha here kupedzesana mhuri zvamuri kuita kuroverana mabisa here ndizve ndizvo muri kutsvaka ndizvo muri kuitirana. Saka toti here munyika yamambo mutasa makanaka, toti here mambo mutasa dzudzurai vadamburani, taurai kuti he saka mutedza kutaurirana nyaya iri pachena yamunoziva. Yatinoziva yekuti yatinoziva mosha yamuri kunetsana inini namisheni mutedza kutaurira kuzotosvika kumatare sekuru kungazvirovo kusvikamuona kwataari kuno zeuro ndiano mubasha yorichi inditezvara vakenyu tezvara nemupasha. Saka mutadza kugara pasi tezvara nemupasha wazazirana nyumba taurirana zvaramba kuzoona kusvika kudare zvinenge zviri kuramba asi muri madzodzi. Sandai nangu mberi maningiba nhau yenyu asandaidziwa mushe apa asi muri madzodzi. Mazvibva ndairei ndaira macheno ndari muri machi aisvatiswana mucheni iyo muchenu ndatezvara iyo ndiyo muchenu ndatezvara waratezvara kubatso tisandaenda kureba utsotsi musapunguruze pasingadi kupunguruza mukwambo ndatezvara ukaona makufumurana zvekoenda pamhomho yakadai so pane ari kupunguruza pakati pevanhu vangani tu inyaya dzinoperera mumba mazuva. Ukaona makubuda kunze pane yaramba kunzwisisa kusvikira joki radimbuko unyepa asi unomunetsana mukwambo natezvara nekuda kweurwere unetsa mukati musha wemukwambo womukana kwete pindura tisonetsana nenyaya yeurwere
Saka mwana utamba bhora. Mwana upi? Mwana mukwasha utamba bhora. Ndisina nezvizvi. Akuziza. Right. Ndati muri kunetsana noda kwematara kubata ozera chifundisa obereka nemwana mukwasha. Ini mukandirambira kuti haiwa hakuna mushini tinopikisana. Saka ini ndikanga nditi muri kushupana muchinetsana noda kwourwere kunetsa mukati memusha wenyu musoro pemata todzauridzana neshona. Apa dai manyatsoti ityo. Imimi mukatora mwana wemunhu moti tiri kutsvagira basa izvoka vamasimuka mimba mabva pano vamaendesa mwana uko kumadhananga ndizvoka maenda nemwana imimi kubasa ndimi mamutsvagira kwamamuendesa kubasa handizvoba mamuendesa kubasa uyu mwana wemunhu uyu aendeswa kubasa muri muona here uyu mambo uyu waendesa mwana wemunhu kubasa ndizvoka waendesa mwana wemunhu kubasa matsotsi aya ariko kubasa mwana kwakugombeka chidzokai mutaurire uyu ipapo chiripo chipo hapana muri kunzwa nanhasi pane tsinziri nhasi uno uyu wotekaira kwakuita hondo yakunetsa kuno kwakuona tuhembe basi mwana aripi kwa arenda John Jubek Malawi Tanzania akayambuka akasoyera ndizvo ndikunyepa here dai mimi ari wenyu mwana munoti chii uyu ibenze ho is stupid imimi ari wenyu atorwa ninini achiva kuita mushandi kumba kwangu mwana wangu hana kudzoka vana nhasi asi kuoneka pamunoti pindura iwongo rupindura ukataiwa handizvoba pindura aiwa kana iwe ndakuyaka newe ndati pindura dai ari wako mwana tuye timutore toreka kumudzosera toti akaenda Jubek 10-15 years unoti chii saka chii pindura ika chii chamakaita hapana chandakaita saka nasi murudei pana mukoma wako akatamba bhora unonzi unodini mukoma wangu akatamba bhora kunonzi kudzinza kwenyu kuno hakuna unotamba bhora here usipindura mubvunzo wangu mukoma wako akaita mabhazi munoti kumba kwedu kune chii ukaita vatambi webhora munoti kumba kwedu kune chinyi handizvo here ko kukaita unotora vashandi vasingaoneki kwawazoenda abatinoti kumba kwenyu kunei aiwa daireka makasunungawo kumanda toda kuonesana oraiti nini chiremba ndauya ndikumbira kuti mwana wevanhu aripi hamusi kuziva vezomusi wekutanga makamushaya makasunga here tsvimbo mukauya kotaura kuti vanhu venhasi chaiye mamana vamwana ndaumuonapo aiwa daireka iwe daira asi ndiwakatora mwana kanoda kubvarabhara ndiwo wegara naye kaivivi wakauya here kotaura kuti tashaya mwana ndakafonera mukoma wangu wakabva waenda unotaura wakataurirani apa wakataura baba wacho mataurira baba wacho pamana baba wacho asina kuya bva maita sei pafoni wakaenda kumba vamasvika kubvisa muteto taiva tashaya mwana wenyu ndakasvika ndikatowataurira vari pamba kuti mwana wenyu pamaona mazuva mairi matatu sondofo hapana chatichaita pa pamadini futi pandazouya inini vamaita sei pandasvika chivataurira kuti mwana aita sei kuti mwana ndakamushaiwa makamushaya makataura nemapurisa ikoko kwete sei musinotaura pamapurisa inini ndakangoita mwoyo wekubereka ndakangoti zvari mwana wangu handingamusungisi nokuti angaenda nemari yangu makati sezvo ari mwana wenyu hamungamusungisiba makaita mwoyo wekubereka akanga akubirai ndizvo vamati aiwa aita mwoyo wekubereka handitamusungisiba vaenda nemari yenyu nanhasi saka mune tsitsisteri
Inacho. Yeyo kainhasi yauya iyi. Ari kubvunza ndoda mwana wangu mbavhayo. Chimupindura kuti aya mwana wako ari pakati. Kana mari yako yauri kutaura kuti auri kuida anonokupa. Kana nhasi taiyo anosvika kupa mari yako yakabiwa. Asi taari kuda chinyi? Ada mbavha yake. Ndakatemererawo kuti mbavha yacho ionekwe kwairi ndizotora mari yangu. Varume musatambe madhaka pasina mvura apa. Iyi nsimbire yemutamba nayo iyi. Ine makuwa inopedzesa dzinza iyi. Munokuwadzisa musha ukaparara. Nenyaya yemutamba nayo. Inyaya yekuti hausvika panovika ba. Dai ukaanza kusvika panovika, wanoita order. Wanodudza. Sekuru hapana zvandakaita. Hapana zvandakaita. Hapana zvandakaita. Umana. Seishato. Seishato. Aiwa. Todo caso. Seishato. Handatsi pamusoro iyi. Hapana. Chimboteerera unze sauya. Kumwe kutaura kafungai. Iwewe dai uri iwewe une mwana atsakatika uchiona mwana ako kubuda mudzimu kumba kwake zvinoreva. Ndikubvunza mubvunzo kuti dai uriwe une mwana asiri kuonekwa apa ona akuita kubuda mhepo unoti chii? Mhepo yacho zvayakabuda tikaipa mota yekuti uye. Utondibvunzawo futi. Andira ndasvika apa kwenyu kwamakaenda muchotsvaka muchishaya uko. Ndokuona umhanya iwewe. Ndinoda kungotanga kupindura namba 1 kuti dai uriwo une mwana asiri kuoneka apa uyu. Ndara uyu asi kuoneka. Ona kubuda mudzimu. Unoti chii? Kuita zvekubuda mhepo. Achitaura ari pamwe munhu. Pamwana wako kana pamuzukuru unoti chii? Mhepo yacho ngaitisvitse kune mwana. Hausi kupindura mubvunzo asati asvika apa uko kani kumberi kwauri kuenda uko. Tichiri kumashure. Ndati dai uriwo nemwana ari kubudirwa iwe. Wobva waona akubuda mudzimu unoti chii? Ya. Now yenyu tiri kunonetsa. Makagara hongu mudare rangu. Asi yenyu ndiri kuona iri kunopinda mudhemu. Asi anopinda mudhemu mudziwa remvura. Yonosvika yonyura mudziwa remvura kuti nyaa. Alright. Haisi mhosva. Imi muri muri watsvene aoda mwana wavo. Haine tsiba. Handizvoba. Ndikubatsii kuti nyazoita sei? Nyazopisa. Nera inyika. Ndakuti riende kuona kune bhosi. Ndauwirirana. Ndizvoka.
Atisuda kuti uyuka abudire kumba kwawo bawo. Tida kuti abudire pakatsika tsoka, pakapedzisira tsoka, pakazosvika kumvura, pakazonzaenda kuMalawi. Wari kuziva 1720 asida kugara takaisa mabhechu kuti wakomana ikazokuzvimbirai muchaita sei kuna mambo. Nokuti wende vhari yakataiwa ngatipise jongwe, wakapisa shwa asi rakazoti jongwe rakuuya. Nanasi odaisadadzikapo mpulisa aita achisunga uyu wamwe arudedera futa rutanga achisunga wamwe achitanga. Tinotiwirane tese towirana baba murungwanya musoro towirana izoka tikoti yaibude pachena handizoba imimi waridze mwana. Aiwa ine tsiba aimbone tsiba changa mbiri tauti chidarezvi ngoenda kune musikana unongonyora waruko viva mapi wamuti wacho ndizoka tobvatanera bhazuka handizoka asi ndine urombo apa tazoti takanyangara ngekuti mwe makabirwawo handizoba asi mbavha irioneka baba yakadini kwarakaenda handizoba awo warunochemawo mwana wani wawo mbavha yawo warunoidini warunoichema imwe munoti hapana bande kuti shuwa mhepo payakauya panomboya muibuditsa nemotikari muienda nekumamvura muienda nekupi nekupi muibva matsvaka munoona pane munhu ba handizoba ndidiko asi ndakutesa ndine kuti munhu upenyu akubuda mudzimai ende imimi kudzinda kwai munodai warutoita feki mapurani awo warutanga kwawo saka mina kumboona kuti feki iru ukwaisvikero taramba tiyo taramba zoya pamutasa pana mama kusiririsa wanouya wane nhombo neminamano zvino hazvishandi papanapa nokubatsirai chete vakaoma asi mweya wemunhu haunyarari pane nzira inenge isiriyo. Mukaona munhu nyangwe dai ari kunze ari kuMalawi mukaona akuda mudzimu ane soko
Saka wakarunyeka wakadini kuenda kotaura kwamambo kuti ndapupu warikutaura vari sai wakadini kuya kwamambo ini ndidauya kwamambo kati mazita yani mambo kana nwana Motora sari nemtupo wenyu kushora tai wani ndine ndakakutora kuti ushande makwangu ani zvoba mutoro maziye nyamuri kuita ibaba
Sema ndio kwenda baba. Unachukua mali yangu. Kaenda. Unakuja. Ndio kwangu haya. Anapala kutilanda yangu maji. Katapo wanile kuma mwini. Atipoti bodaka wewe. Kwa kati na para kumoku maku. Kana kule kwa udi majulani. Daliboka iseneu nikutinana kumurai. Wakati onijani. Ando dewe na kumurai. Nila kuta ubodaka kumurai. Nikuti ato mukutimba. Ato mukutimba kuma. Kana majulani kwa udi kukuda ita. Nani haro para kumoku aya. Ana kurai mu. Tokene maria wewe wakati. Ndegale wakomana kibatira idone ndisage munuyo. Leo basa hiyo. Wono bahono. Mumadare ndabile tinga. Wotekaya nao. Wokama nao. Kuhuni mese, kugade mese, kumombe mese, kumakua mese, kubora mese. Pangu ya sasa mese. Abana bamuwasia. Kwa maana mkatime magari. Nyokumbia unikari wone. Basile seluone. Ukimangu mwana ulipapi. Hoi hoi. Apa sara sara. Wali wakapita. Kwa nafi simane nao. Abana nozoka. Nakubali mwazi nokupelekeza. Unyami. Inapi honde fani. Honde fani wenda senyi. Wenda senyi. Wabele na.